handina chandakabuda nacho even kana changu chemukati kubva kuhembe kana kuchii, handina chandakabuda nacho zvese anoramba. Munin'ina wake wandakachengeta ndakasvika form 2 akasvika kuti handivazive yange iri girlfriend yabhuku vangu for 5 years, iye mudare akati anga iri girlfriend yangu for 10 years. 20 years tichigara pamasiri. Tabvapo takazotenga stendi DRC, iye aishanda kudeflected akabva akanotanga kushanda kukansela. Takaenda tikavaka DRC ndakavaka 3 rooms tobva tabva pafamily house tichienda kustendi. Tabvapo takatanga kuti taita mabhizinesi, taita zvemaeducation tichivaka tichiita zvemaeducation, iye achishanda kukansela taibetserana. Ndindeibhadhara ndindeibikira mabhiriro, imba yedu ikapera tikazowana imwe stendi pamamedium tichiita zvemaeducation wayo. Ndikangochera foundation ndikaisiya pa14 bedrooms. Takashanda zvese property mumba, but magariro andaita munhu uya aigara achindirova nguva nenguva, achindirova nguva nenguva. Ndaiti ndakarohwa dzimwe nguva ndaibuda pamba ndichitiza ndichimupotera kuhama. Asi ndakazoti 2021 akazotora mumwe mukadzi akamuisa pamba ndiripo, akatanga andiona ndobva mukadzi weye auya paagara pamba akatora zvinhu zvese zvangu achipa mukadzi iyeye kuti agara nazvo ashandise ndiye. After all pandakatiza papa akabva atora mukadzi achimisa mumba imomo nguva ino. Ndakatiza ndikaenda mumba wake panga andirova pacho, akauya akafufushana nawo kuti ndikumuchengetere panapa ndopandakazoenda kwamuviri. Saka akazenga akutaura munhu uye ari kudzoka, iye asingadzoki achitaura kuti munhu ndakaroora, iye yabhosongo kubasa tichivangani ndiwo akanga amaini ake ndiwo akaroora ndiwo vari kugara. Saka aiti iva ndiwo ameyo pamwe panapa, iwo hauna chako pano. Ndakaedza kubetserwa kumachechi kumaelders kuti ndiwanike ndichabatsirika, hapana zvakafamba. Pandakazopedzera mufundisi wedu watakamboenda kukanselingi ndiye akazonditi endai kwadispo kumusoro kumapurisa. Ndaenda kudispo wakatiti nyaya imwe takamboedza kuda kuti vatigadzirisa, achiti pa20 days munhu asina pokugara mupowo pekugara. Zvese izvozvo airamba. Mufundisi futi vakamboedza kumuudza kuti ipowo munhu pekugara, zvese izvozvo airamba. Mwana wakaroora ndewa2001 ndobva ndanziendei kucivil court, ndobva ndanomhangara kucivil court. Ndamhangara kucivil court iye akazofaira bepa, ndakatsvaga, iye akatsvaga, ndiye akatanga kutsvaga lawyer, ndondazotsvaga lawyer. Mubepa imomo akanga akanyora kuti akanyora mumwe mukadzi asiri ariye ari kumba, akanyora mumwe mukadzi. Inini pakatengwa mastendi zita rangu ranga risipo, aisa rake because aishanda kukanzenda. Ndakazvambira tafunga kuti ndopatichasvika zvokusvitsana pano. Taenda kucivil court takatanga kufambira nyaya dzedzi Major Street. Takaenda paMajor Street newembo ndiwo akatiti zvinhu ndezvake nekuti zviri muzita make. Mukadzi waakauya naye asiri arikugara naye akauya nemabirth certificate evana, ndiye akanzi ndiye muridzi wezvinhu. Inini handina changu pambapa, handina chandakabuda nacho even kana changu chemukati kubva kuhembe kana kuchii, handina chandakabuda nacho zvese anoramba. Munin'ina wake wandakachengeta ndakasvika form 2 akasvika kuti handivazive yange iri girlfriend yabhuku vangu for 5 years, iye mudare akati anga iri girlfriend yangu for 10 years. Chaizvozvi zvinhu zvekuchengetwa pachechi handina pekugara, ndova ndikugara ndinototiwo chikafu chokutodhonyoterwa handina chandinacho. Iye ane zvese, madzimba dzese dzine maloji ari kuwana, ini handina chandikuwana kubva 2021 patakatanga kunetsana, pandakazotanga kufambira nyaya ndisina mari dzekuguma. Iye ane zvese padzimba dzese dzodzo, ane matakishopu, anoenda kubasa. Motikari yatakatenga paakawisa mumwe mukadzi akatanga andirova, awisa mumwe mukadzi, munhu wekuti aigara tichinetsana zvokurova nezvozvizvo, but handina ndaingoshingiriwo nchiti hatina kubvira taita mwana, asi ndakarohwa ndine mama wangu. Saka muri kuti inini makaenda kukoti panyaya imwe chete yemwana yedu ikatopiwa mutombo. Saka naipiwa mutombo manje zvirikuita sei?
kana yaenda familia tikapuwa mutombo zvinotiremera tinotiremera hazvi hatingabatsiridze kutaura nemunhu isusu basa redu nderekutaurira taura nemurume wenyu murume wenyu ungonzwawo kuti iye ashinga here mwoyo wake wose munhuwo rudzi shuwa mwana womwe munhu kana tine ropa nomunhu nekuda kwokuti haana mari ekutsvaga magweta ane unyanzvi hwekupunyuka munyaya obva arasikirwawo zvachose chose here baba ndakungotaura nemi hangu but ndanzwa kuti nyaya ine mutongo kare hatigoni kuitonga but tingoonesana sevanhu vechibvunya takungotaura hedu kuti zvataura mai angu mazvino zvakaitika zvinorwadza kurwadza kwokutanha zviri kutaurira zvese umbowo hwemanyika ndomba tine gore rese tichifambira nyaya idzodzidzi amirani pane mubvunza ndingambobvunza ura tichipindura mai ava makambogara moisesa mukadzi nemurume hatina kugara tese taingoonanawo zvinhu chaizvo neto tamboonanawo nhasi mangwana taonana zvavamari kutaura zvitiri ruzi ndo zvacho zvitiri akunaka vakutaura chichokwadi vai makazoroora kana kuti makava mune mukadzi kare mune ava futi ndanga ndine mukadzi kare aiwa muchingofambidzana saka mukuchema kwavo kuti ndicherechedzewo hapana here zvamunganditi muri kuzonawo sei nokuti chii ine ndiri kuti hapana chatokwanisa kunge ndichibatsirana nacho nenyaya yekuti taingofambidzanawo semunhu wandozivana naye notobatirana zvopfuura musocho ndizvozvo unoziva here madokani hazvikwari zvimanizvo aiwa zvisinaamuko izvozvo kunyepa kwaanoita because ndokungonyepa kwaasangomutuku pamejasi kaimba magara makore ese aya makaratidza kungotiwa murume chimamwani ndaitodawo asi zvairamba hapana kwatisina kuenda pana kwese kunanaspira kusitakaenda ndaitoedza zvese asi zvairamba ade ichocho chiriyo chiri kudzorai mese makada kupenga chingavapenga vachitarisa kudai inobvato zvazvinoreva mai kana musina kugutsikana nezvakatongwa namejasika mune makutenda kudare hombe kune iroro bhozi ndo zvashata nyaya icho kana ine mitongo aisisomera hatina rumu hatina pekupinda napo patowani nganyepi pa hatina pekupinda isusu hatireview nyaya dzikuko dzinobva dzinodi ivo vangatoidzidzete isusu hatina simba rekuita rekuongorora matongero avo makavati ndovana muya tapinda simba redu rakakadai rine panogumira dai mamakatanga nekwedu tiri takada zviri rongo kuno ya wozoenda vachiti pamambo paida kunzai ndoyezve nyaya yafuti yekushewa kwetoka ndo matara acho anotoita nezvo basa iwayo yekoti tinoda vanhu vanowirirana yes mukuwirirana inota tauya tarambana asi anga achiti ngudzi mbiri idzi dzinde vatete izvo zvekuzoti imba ane vhalue yacho yemadzinzi matara edu anenge asina simba remasima ari akakura kudii
meno kana tisina kubata izvo kana matinzwisawo munani manzwisari kuti dare rakamboitonga hatigona kupikisana naro ngatonga zvinhu nyangwe tikazviona hatikwanisi kutombogara tichiti dare iri rakazodai hatina simba racho kurati kana musina kubatwa zvakanaka nedare iro nemakuenda vaito haikoti mazuva ano apa zvinhu zvinoya nemakutsvaga kuita unopikisa mutongo wakadi kabuda kuti muchipawo zvamuri kuti muchifunga zvazvinofamba